Sorry guys, network yamene zvayaita. Sorry guys, ndachira tobuda ndavara dzoka mukati because ndachasa wifi. Sandofunga kuda network signal haisi strong kubuda kunze kwegedhe uko. Zvanhasi saka ndabva ndadzokera mugedhe. Ndikati ndobuda ndapedza. Mamuka sei guys, mamuka sei you guys. Ndingokumbirawo kuti mungondibatsirawo nekushare life. Chingondibatsiraiwo nekushare life guys. Chingondibatsiraiwo nekushare life. Chingondibatsiraiwo nekushare life guys. Ndibatsireiwo nekushare life. Ingoita I share the life anyway kwauri kuma groups kwamuri akasiyana siyana. Chingoita I help nekubatsira chi nekushare the life. So that shoko rifambe nokuti pane zvinhu zvakawanda zvave at stake guys. Pane zvinhu zvakawanda zvave at stake guys. Ngatishare life, ndibatsire nekushare life. Zvikuru sei vari muSA. Ndibatsirewo nekushare life vari muSA. Ndibatsirewo nekushare life. Tibatsirewo nekushare life. Ndiro basa rema social media influencers nema social media socialites acho iwayo. Handiti kuitira kuti titaure dzimwe nyaya dzinenge dzakadai idzi tingonyatsodzitaura so that kune vamwe vatinge tichitamba nawo kumapage kwedu dzatinoti family dzedu kana kuti vatinoti mafollowers edu vaite get the sense of what they will be doing maybe vasingasivi vachifunga kuti vari kugona. Animaona ndo basa ravo iroro rema social media nema socialites nema social media influencers. So guys, nyaya ndiri kutaura ndeyekudai guys. We all know what is happening in SA. We all know what is happening. Share kuna na madumbe kokoko. Share kuna na madumbe uko. Share kuna na madumbe kwese kokoko. We all know what is happening in SA guys kuti zvinhu zvikuitika mu SA panguva ini zvina kumira zvakanaka. And apparently I was reading I was watching news pa 404 kune 404 ndatoona kune kumwe kwakatourawa vanhu andichika mushure mekuitika kuri kurwiwa kuno South Africa. As we know, we are not talking politics pano, but we are just talking reality. Yezvinhu zvichazo affect vamwe vanhu zvinogona kuitika. We are not involving ourselves in politics. Guys, get me right. Andichika but tinoda kuti tingotaura zvimwe zvinhu zvokuti zvinogona zvamusiri kuona zviri kuitwa nevamwe vedu vachifunga kuti kugona zvichazoita zvichiaffect imi makazviita muri 3 kana 4 kana 5 but zvichazoaffecta thousands and thousands and thousands of people, right? So people are fighting muno South Africa. We can, I don't know whether for sure kuti vanhu vari kuti Zuma ngaasunungurwe here, but if you ask me kuside kwangu inini andichika handifungi kuti nyaya kuti Zuma ngaasunungurwe inyaya yematsotsi iyanya yembavha. It's no longer about political issues dzekuti free Zuma. Matsotsi mambavha dzawana mukana wokupinda nadzo mustreet dzichishandisa zita rekuti Zuma andika vachienda kunoputsa because dei vanga vari kungoprotest yavo yekuti Zuma ngaabude. There was no need yekupisa muri mabhazi, kupisa matrain, kupisa motikari dzevanhu, kubreka mashops vachitora mafiriji, matv, chikafu antika. But yavewo an act of criminalization yakuitwa panapa. Mambavhawo aya akuita weshe. Animaona they are taking advantage of the situation yekuti takungojoinana nemazulu ari kutongoshumanyirawo muroad achiprotesta. Animaona but I am so shocked. Handisi kuzviramba vanhu vemuno vari kuita zvinhu zvavo. That has got nothing to do with us foreigners, especially us Masimbos. This has got nothing to do with us. But now there is a challenge whereby when you know Masimbas are now joining into this looting, right? And if I join into this looting, and it Murkuno Paza, Vana Shoprite checkers, Murkuno Paza, Vana boxer, Murkuno Paza, and Tikakuno Oro, and you go there and take all the groceries, Masimbas, Zimbabweans. Now you have joined this whatever protest, I understand, but what is the reason for you guys to go and loot, and you record videos? What is the point of you guys recording videos and leak them per social media? Because you guys clearly you are really happy about getting my domestics and daona, getting my butong and daona, getting my flings, and daona is my drinks, shamatora, and but you are not thinking kumberi, and you are not thinking kumberi. If guys, right now we had I was there, I was ku meeting wa ambassador. Antika, I was there, I was invited to meeting ya ambassador. And I did ask personally, I did ask him about my Zim ambassador, Nima Zim Anzia, Meno Miriri Zimbabwe Angavaripo. Kuti what about yet my permits Evanu? Say, I personally did ask them. And Vakatorach, no, right now they are in talks
and vari talks nenhingikiri ne South African embassy and home affairs kuti vaone kuti mapermits akapiwa vanhu anga extendwa kusvikira papi vachiri kutaurirana. But guys, now look at this one. Kana vanhu ava vakutora mavideos vachilikisa mavideos antika achitenderera kuenda viral so ari maZimbabweans guys, and yet antika Zimbabwean government is still in talks ne South African embassy, their home affairs. Do you think guys they will grant people my permits? Do you think that they will have a scapegoat? No, Zimbabweans vamwe venyu ndo mavideo aya, they will present that video ndo vakaita looting. Ine actions Zimbabweans ndo vakaita looting ega akuchapinzwa mivava. Saka how can we give them my permits kana vachiluta? And the evidence is there in black and white. They were talking shona antika vachiurisa magroceries ezvinhu zvavanga vatora. Saka vari kuita izvi ka anti muri kufunga kuti maybe magona muri kuonerera kuti matora magrocery iwaya matora andatoona maybe anogona kuita less than 3,000 or 4,000 amaisa mumba, but chikafu, that is toilet zvinopera. What about your future in SA? We know the situation back home. What about your future? In South Africa, Antika, you want to stay in South Africa, you don't have papers. People are fighting, like Zimbabwean embassy. If I fight, could you want my papers? My permits in South Africa, my permanent residence. And now there comes this video. You're very leaker. It could change right. And more, you're shika because it's already in the South Africans as well. I saw it from a group South Africans as well. It's now all over. And now South Africans group were commenting as if my Zimbabweans, this is true, my streets. They were like saying group my foreigners, they must go back to their country. And it's not us, it's not everybody. Some of us, we are even condoning this behavior. Are joining this part of thing. This is not our war. This is not our war. This is not our war. Already right now, you guys have instigated this xenophobia. Guys, I'm just telling you, SA, be careful. And I know you might not be part of this, but just be careful, because my group, South Africans, already this is being discussed. And we told you, my foreigners are going to get kumshakwavo. Do you when I video like ungati ndoega video ya lika. And Murukushona. I'm a South Africans are going back to the Atosiwa, Kokumanyispa, Zimbabweans, Yabudai, Doyakumanyuanayo. Zuma said the South Africans, the scope aside, when I must Zimbabweans, they must go back to their country. Takuzakuana Imbava, Takuzakuana Itemuno, yes, never destroy Manoka Kwavo, Vasia destroy Nikayedu, but destroy Mashops Edukuchima Basat Sasai and Isusu, you want to Krakunika Kwavo. Do my discuss wrong, I cheat Momo guys. Mosachino comment or comment. You do our comment Bakadaro. Now I took over my comments, I didn't comment. I was just reading the comments and I was like, wow. Just because man nekusafunga so just anjere dzedu hatishandise njere. Now this video has gone viral. Antika ichakonzeresera vanhu vakawanda. Ichakonzeresera vanhu vasina chavanoziva maZimbabweans akawanda gari mudzimba dzawo. maZimbabweans akatowanda gere kumarobha dzatsvaga mabasa. They are going to be affected because of these three people vatorana video iyi. Orati maenda kunoba, maenda kunoluta antika kuba kwamanga mchita. That was clearly stealing. Antika maba, why did you record the video? Why did you record the video? And why malikisa this video? Why did you leak that video? Malikisira achieve my video. Maenda kunoba, mabudirira. Why recording a video and leak it? Because right now, I don't think my permits are in negotiations. Negotiate my permits is I don't know. Because they can use that one video. Vasina excuse oh maZimbabwe Zimbabwe pakaitwa zvinhu ndo vakanga vari kumberi ndo vatito video iyi. Evidence is there in black and white. Why would you do that? Why would you record a video? Why mavharisira vanhu vakawanda right now vamari kutsvaga mapermanent residence anditika maPR vamari kutsvaga mapermits anditika ari kuexpire. How many Zimbabweans do we have in SA? We have so many Zimbabweans in SA right now, not because we want to be here. Guys, we don't want to be here. The truth be told. We don't want to be here, guys, in SA. We want to be back home, speaking Shona all the time. But here we are in foreign lands. You don't know what's not. But this is here we are. Stupid video. Just a stupid video. Mungafarira chikafu kufarira kuenda kunoba chikafu mushopu
kufarira kuenda kunoba chikafu mushop, chikafu toilet, mubva marekoda video and then molikisa that video. Muri kumbofungira here vakawanda vari muSA mune vana vari kudzidza muno vanoda mastudy permits. Kune vamwe vakapedzawo kumadegree kuZimbabwe andika vafange vachiemployiwa muno skills aya vafange vachiemployiwa muno. Kune vakawanda vari kushandira muno, kune vari kumarobots right now andika vari kutsvaga basa vari pamarobots as we speak. Handiti, do you think kuti with that video circulating kune muSouth Africa chanotora munhu ari parobot muZimbabwe kuti uyu andipe basa right now aona video yaya because anongoti muri mbavha. Hanzi shimbu fungwa shoma dzakaonesa kuti nzine basa. I'm just saying guys, maZimbabweans kana muripo stop it guys. Sprite kana wafunga kuti uda Sprite yati kutengere Sprite. Uye to contribute to little Sprite kupe. Haungafari zvokubudisa video kufarira Sprite. Nema domestos, neyo biltong, neyo ma feelings andaona. Chikafu chakuti by next month nengo sisina. Chapera. Guys, I know maybe it's 2% or 3% of Zimbabweans vakaenda kulooting avasidese. Vazhinji vatinochka. Andika tinochka vazhinji atiende kuzvinhu zvakadaro. But vacho vane zvivindi. Muri kukanganisira vamwe vanhu anyway. Consider other people. Muri kukanganisira vamwe vanhu mapepa vanhu vari in talks neSouth African government about kuti vanhu extend ma permits. Zvinogona kutadza nekuda kwevideo iyoyo because economy besides that vanhu vakawanda vanoshanda mushop kwamuri kuluta kwamuri kupwanya ikoko kwandika. I'm talking about maZimbabweans ari kuenda ikoko anditika maZimbabweans ese kumashopa ari kulutwaya vana shoprite checkers ndiwo anoto employer maZimbabweans. Mukapinda muShoprite checkers guys you find about kana tumunenge mishorikana nekuma 30 Zimbabweans anenge akaemployer ikoko kuma fruit and veg mazimba kuma chef kwese mazimba patiu mazimba ndiwo ari kutotora most of the foreigners vachisa mashop vachiemployer. Vana boxer muri kupwanya ndiwo vari kuisa vatora mazimba vachiemployer. Anditi kuna na game kwamaenda kunopwanya mishora ma TV nemafiriji. Anditika kunoshanda maZimbabweans akawanda anoto employer ikoko. But now because of that barbaric act yamuri kuita, that barbaric incidents amuri kuita, maZimbabweans aya mashopa ya apkanyiwa avharo achatomboti vharwe kongo yakati rebei. And that means our fellow brothers and sisters, they won't be having jobs. They won't be having jobs. Vanenge vasina mabasa vanenge vagara kumba. They will come here vakubega titika kuvatuka futi muda kurarama nekupiwa. But we are forgetting kuti we were part and parcel of this criminals vangachenda kunoluta vachipukanya mashoprite checkers munovanga mchishanda one of us. Kune vanhu vangashanda mushopi momo maZimbabweans vachadzoka vakupema takuvatuka kuti muri kupemera chii. Tukangana uzatanga tiri kufofurandi muchipwanya ma-alarm system muchipwanya ma-window muchipwanya masherefu muchinotora zvinhu. Saka basa richabve basa ravo ndere vachaitei? Vachange vakushanda basa rei? Guys, let's stop this guys. This is not nice. This is not nice. Vamwe vari kutoita kupisa shop burning practically everything that is in the shop. Are you thinking about other people, guys? Kana you are being selfish because me magona tora matroli 3 kana 4 ema groceries. You are not thinking about other people. Mabudi tora matroli enyu 4-5. Okay, fine. And tika ko vamwe vanoshanda moko your fellow sisters and brothers vanoshanda imomo. Makutora food pamrome yevana vavo. You're now taking away the food from their food pamrome yevana vavo because muri kuningira muri kupwanya ma shops. Guys, ngatifunge certain actor. Let's think before we act. Let's think before we act. Fungera mangwana kuti atina kugumira palooting zvanasi chete. Kune tomorrow, kune gore rinouya paseri. Most of the people are not ready to go back to Zimbabwe because hakuna zvokuita so far. We cannot go back to Zimbabwe tese tunoita mahasla tese, tunoita vanonotengesa dovi tese. We can't, guys. This is wrong, guys. It's wrong. It's wrong. Kubuda mchirekodha mavideo ekuti matora doro maZimbabweans. Kufarira kuti matora doro. KuZimbabwe doro mairimo every day here. How much is a 6-pack of pills na kuZimbabwe? Mairimo every day. Zvonyadzisa indanyara zvisingaite. Guys, mu group re South Africans randiri, if you can see the comments dzirimo guys, munonzwa kunyara guys. Mungarekodha video kuti atora doro. Kuti farira doro. Kufarira doro mueste kuti ngakakrosa border kuzomwa doro. Come on, guys. We can do better than this as Zimbabweans. Really. We can do better than this, guys. Let's stop this barbaric act. This barbaric attitude, Yatina. Let's stop it, guys. Let's stop it.
Let's stop it. Muri kukanganisira vamwe. Muri kukanganisira vamwe vari mudzimba sina chavanoziva sina mbobvira ita part and parcel of this. Muri kukanganisira. Iko zvino park station yavharwa. Park station is closed, totally shut down. Park station. That means kune vamwe vangu vachida kuenda nhasi kuenda kunotora ningikiri kunotakura kunotumira magrosari mabiri kwaukumba. They cannot because hakuna bhazi riri kufamba, hakuna ruda kuonekwa park station pavharwa. Kune vanhu vangu vachihasila park station anga munoti maharana yaya anga achimhanya chinotumira chinhu kumba chididi. They can't because hakuna transport iri kufamba. Park station yavharwa. Park station yavharwa. Exactly, Tanaka Popo. That's what I'm saying. Kuti vari kukanganisira maZimbabweans akawanda imimi. Muri kukanganisirwa. Unogona kutongodedzwa muofisi iwowo usina chawaita, kungodedzwa naHR iwowo tariro Popo kunzouya kuno tangungokususpenda for no reason. Nenyaya yevidhio iri kutenderera, mavidhio ari kutenderera. Wakutobatanidzwa mubhuraketi rembavha. Iwo usina chawaita. Kuvhaira nesprite nekoko here vakomana. Kurekoda kurekoda uchifarira koko nebiltong kwaenda nongotorawo biltong yatsikwa navanhu ndangozotorawo nokuti yanga itsikwa. Like come on, like really guys, like really. Pari umwe aisa komende kuti anziregai vatore nokuti honda ina kutanga nemaZimbabwe dzatanga nemaSouth Africans. You are saying that because you are not hausi panzvimbo. You are saying that because hausi panzvimbo, my brother kana my sister. Handichika yes, atina kuti ngavatore, atina kuti ngavasatora. Tikuti why recording the video? Because now video honda ina kutanga nemaZimbabweans, we all know that honda yakatanga nemaSouth Africans tinozviziva, but maZimbabweans honda ichakuitika nchekuti video yemaZimbabweans yakutenderera more than yemaSouth Africans. Now kune zvakawanda zvikuda kuti zvigadzirisirwe vanhu. For instance, mapepa akupera, mazhinji mapepa avo akuexpire and anofanira achipiwa kutanga pamugore rino iri nerinouya vanga vari matalks. Do you think because of that video tendera kwese kwese vanhu vachapiwa mapepa? Do you think uchachapiwa mapepa? So that's kushayiwa fungo kwakuhanzvadzi anyora comment kana sister vari kunyora comment ranzi vasei vatore because vatore zvinhu valute because vihonda ina kutanga nemaZimbabweans. But we are in a foreign land. Kana zvinhu zvotisa like iko zvine zvekutaurika mumagroup eMaSouth Africans umu kuri kunzi maZimbabweans ngaadzokere kakuziva kuti imbavha honai ndo video yakutenderera iyoyo dzavo vakusiya. Dzavo vakusiya dzemaSouth Africans vakuti tek nedzemaZimbabweans idzo 2 dzangolika idzodzo. Ko mapepa rinopiwa vanai chakanganisirwa nekuda kwamavidhio 2 kupiwa vanhu mapepa. Handika mashops ari kupiswa. Handiti kune wakumunze izvozvi hondo xenophobia ndokutanga kwayo. Ndokutanga kwayo kwayakutoita xenophobia izvozvi right now. Kusine wakunzi maZimbabweans of which haasi maZimbabweans ese ende kudestroy economy yenyika. Very soon changa takudzokera futi kuZimbabwe because South Africa chikwayari kuenda yakungoendawo down the drain sezvakaita Zimbabwe. Kuzobuilda economy yavo kuzvine malockdown ari kwaya kuzosvika nyika imire. Chiimagine kuti vese vari muSouth Africa muno vana Budhena naSisedi vaningira vedu madzikoma edu isusu vacho vari muno tinenge tichiita sei? Tinenge tichirarama sei? Tinenge tichirarama sei? Kana hondo yakutanga havatsvagi maluters, havatsvagi vanhu vari pavidhio apa, tinobatanidzwa tese. Tinobatanidzirwa tese. Saka the best to say is guys, kungouzana chokwadi kuti let's stay away from this guys. Hondo haisi yedu. Hondo ndeye maSouth Africans ish. Handi let's stay indoors and see kuti zviri kuenda nekupi. Ngatigarei mudzimba tongookerawo. Haisi hondo yedu guys. Haisi hondo yedu. Haisi hondo yedu. Ngatisadaroi guys. Ngativei nemoyo. Ngativei nemoyo guys. Ngatifungirei vamwe vedu. Let's think about other people. Mune maZimbabweans hope akazara munomu. Takawanda munomu guys, takawandisa tichiri kuda kumbochoka kurarama tiri muno. Takawanda. Right now takagara kumba mashopu hapana ari kuvhura, tisi kuvhura, hakuna anything, hakuna any activity. Tiri mu lockdown tigere kumba. And then we are making things worse. maZimbabweans, I'm just pleading with you.
Zimbabwe, the video is all over. Stembile kuvisa video anasavisa the video ndataiwana okanda iwana. It's all over. Video yaenda varikuti visa video ndataiwana o zavetikofu waniko zvino. Video yati kubva kuseni kubva rina meno. It's all over that video. Hakuna kwaisisiri. Kuzimu ai varikuplaya kupi. It's all over. It's very unfair of you guys to say kuti simeli visa video. Kana video ichivisa all platforms. Why do you have to target me simeli visa video chete mi maisa video? Video is all over. It in South African platforms everywhere. The video is there. How are we going to remove it? Try visa say everywhere. The video is all over. Ziriko video tu kuna yedoro, kuna yechikafu everywhere. Yedoro ndatiye wenera kuma groups kumwe iyoyo shimwe ndashakadaro. It's all over. It's all over. It's all over. Video yazara kwese chino twanzi ngaitenge kuvisa. It's too late. It's too late kuti video anzi. Neyanga yatanga nepano better. Indatoiwana kuma groups ya South Africans uko ndoko ndaitora. Animaona. Ndoko ndatoitora kuma groups ya South Africans uko ndoko ndatoitora ikoko. Nanisina kuiona ini. And I was shocked like wow. Oh. Yazara everywhere. So I don't understand as simeli visa ichaka simeli dai. I don't understand you guys. I don't understand you. Indatu yakuzo addressa. Antika kuzo addressa ngati wonesa nei guys. Ngati wonesa nei. And because people vaita izvo ngati chirikuda videos ka might be here. Vachiona. Vanogondwa vari pano kuti vaono zvavatoita it's wrong. Video yamkatenda iposta rina ina 30 minutes ndaiposta ina. Haina kana 30 minutes ndaiposta. But ndatozoona kuti call over kwesoko. Ndofunga yakupostwa kuseni chakosa ndatomboiona ini. Kati salary guys. Kati fungire vamwe vedu guys. It's wrong. It's wrong what we are doing. Video there was no need yekuti muite video. Mangamaba mabudirira anditika demachika kuita video. Apa kana demangotora video musina yenyu kutaura chinhu mangotaridza zvamachida kutaridza izvo. Musina kuzobudisa oshona muchitaura shona pa video. Handimaona. Pana kuti musora shona kuti hatatora ende kutenga shona inozikamwa guys. Inozikamwa shona. Inozikamwa munomu. Kuti shona iyi. Kucha kurovesa vanhu nezvinhu zvisina nebasa rese. Musadaro guys. Ndangotitsiuranewo vediwe. Pakane chakaipa tinotsiurana. Nditi munonditsiurawo. Tinotsiurana guys. Ndio basa rema influencers irori. Ndio basa rema social media. Iyo socialites aya. And titaure kuti vediweka. Let's stop it guys. It's wrong. It's wrong. It's wrong. Ivari munyika mavo, they've got nothing to lose. They have absolutely nothing to lose. But shifungai iminesu. Imimineni. We have a lot to lose. A lot to lose. Vana chakona ngona kurambirwa kumaster permit kupiwa uko. Iyo vangu vachidzidza muno muvodi. Lydia enda ku page uko ndaiposta ku page uko ndaiwo manje about 30 minutes ago iriko. Kuna vanotsvaga mabasa maskasi skills aya vanenge vachidiwa munomu. Zvinotombomiswa izvi. Nekuda kwezvinhu zvakafanana nezvamuri kuita izvi. Ngative nemoyo guys. That's what I'm saying clear kuti musalute, musatore ma videos. Don't take those videos and don't be part of it. Kune dzimwe nzvimbo vari kusungwa. Handiti unowanikwa wobatwa uri pakati iwewe handika woita munyama iwewe. Kune dzimwe nzvimbo vari kubatwa. Handiti wobaita munyama iwewe pakuru rako iwewe ndimo svika movharirwa mobatwa. Ndaona vakawaridzwa kune mwe video vakawaridzwa pasi vabatwa chinzi vaiswe mutrack. Kwandi mukwenda ko makunotogwa ma fingerprints. Handika matogwa ma fingerprints makunoitwa tuma interview toenda ku police handiona. Iwo uchazoda permit. Nekuda kwe one incident kuti waluta uchazoda permit. Uchaipiwa ere wane criminal record because this will go into the records. Zvinopinda ma record izvi. Uchazopiwa ere permit clear. Because uchaenda papolisi vatorwa vachibatwa vese vanoenda kupolisi vanotorwa ma fingerprints. Pane vandaona vabatwa isa kuyangwa akavatiswa pasi so vakaiswa maoko kumashure. Vakutonopinda unoita munyama ubva wabatwa ipapo nekuda kwe grocery. Nekuda kwe grocery kana kuti nekuda kwe Coca-Cola kana kuti nekuda kwe TV yawagara unayo. Kwavene criminal record yekunzi wakanga uchiba uchiluta mushop eno nobva watodepotwa futi. Let's just stop it guys. Unoziva tinogona kusvika pachilutiwa but unoita munyama iwewe vemunovoregedzwa voinda vosara votekiteki newe muforena pachantaura kuti ndinonzi clear of ruma inini voti sedem yakadai hatina muSouth African iyi sedem yakadai vosara tekiteki newe maSouth Africans ovhurigwa ndive munoka voenda chawagona hapana. Pane hanzi kune vabatwa kumakro chawagona hapana.
zvimwe zvinhu ngazvitidarike guys, tinoda zvinhu maZimbabweans ndozviziva, but zvimwe zvinhu ngazvitidarike. Ngativhumei kudarikwa nezvimwe zvinhu zvisinei nesu. Ngativhumei kudarikwa nezvimwe zvinhu as much as toziva kuti kune vakapenga, handika kune vanokwana pese pese, kune vano yes, but zvimwe zvinhu ingozvi just save yourself nekungodarikwa nezvimwe zvinhu hazvinei newe. Ngatingosenai nazvo. Unoona mukana wokulucha anzi ndinolucha. Okay, you can go and do that. Woita munyama wobva wabatwa. Iwo ndo unosara uri one. Vamwe votoro wozoti kudi. Ngatingoudza chokwadi sisters angu and my brothers. Kuti no. Ngatisiyanei nazvo. Zvimwe zvinhu asi zvedu hazvinei nesu. Ngatisiyanei nazvo. Zvimwe zvinhu ngativhumei kudarikwa. Tichiri kuda kugara muSouth Africa my guys, tichiri kuda munesu matishu. Andaona aya. Kunopiwa criminal record nokuda kwematishu. Matishu. Arikuita 60 rand. Come on guys. Tagara maZimbabweans atidiwe muno South Africa guys, you know that. Tagara atidiwe maZimbabweans muno SA, munozvisiva imi. But we are making it worse nekuda kuzvimwe behavior takuita isusu. Takuita worse. Ngatisanei nazvo guys. Ndizvona ndangoti nditaura anguti andizivi kuti tikasazvitaura pacheduka akuna nozomboda kushama indituke yenyu, but at least I've said the truth. And muri moga you know kuti is the damn truth. Kwagara pasori wega kanyatsozokoreza video zvandataura uchena kuti chokwadi. Chero mukandituka I don't give a damn. I don't care. But I will stand for the truth. Ndongomira nshoro chokwadi. Ngatisanei nazvo because I am one of the people vari muSouth Africa. Antika I know what can be at stake for us Zimbabweans. I'm a Zimbabwean. And I know what can be at stake in South Africa for us, for everybody in South Africa. Hakuna nebasa nema foreigners pafea. No one gives a damn about my foreigners kana tichi. Tikati tukubatwa nasi chikukuzva chisoka musha kwedu ende vanofara sikati kuita party mai mwana vanovata vachi kutokumbira maposa tivhura mabhawa tipemberere vana vadzokere kunyika kwati tiri kuvaona makwerekwera vanototitira party guys. Ngati zvibate tiri kunyika isiri kwedu. We are in a foreign land. Nyaya criminals every time kupi kwa kunzvimbo dzakasiyana kubatwa maZimbabweans achingoba kupi munozva muzonyara mukapinda mashopu so kune vari kunze kwenyika vasingazivika mukapinda muSA munonyara muchiona pane mashopu anenge akatodisplayiwa mapictures emaZimbabweans nemazita avo nemasenemu kunzi this one is a thief. Zvakaisa pamukova wedhoo kudai. Mapicture vanofunga vanenge vabatwa vachiba here votoga mapicture here vakabata zvinhu zvavo zvavanenge vachiba zvezvia zvoiswa pamukova wedhoo. Uchipinda mashops mazhinji unowana mapictures avo aripo, mafaira avo, mazita avo vakabatwa nezvinhu zvavo zvavanenge vakababa izvozvo vakatoga mapicture vakabatwa pasaidi. Zvonyadzisa guys. Utoona munhu akatonzi Mary Ndoro handika kana kuti Mary Moyo utoona kuti ndio kumusha kwangu munhu kumusha kwangu ari padhoo reshopu munobvunza vari South Africa vanokudzai. Vakawanda vanhu vakanamirwa pamadhoo eshopu izvo zvira ina unenge akatonyika kunzi kune vake kwanzi chi Moboys ati ndapazirwa Paula ure vakuba nemakofini kwanzi beware this one is a thief criminal. Amene vanenge vakanyora pamapictures avo evanhu ivavo. Let's stop it guys. Ngatisenei nazvo. Inopesera yamhosva yedu isisina chatakanganisa yotidzokera isusu. Ngatiudzanei chokwadi guys. Ngatiudzanei chokwadi. Ngatiudzanei chokwadi. Ndangoti ndiye kuzokudzai ndipedze nazvo. Andichika ndangoti ndizokudzai. Kune vese vanhu vaindibvunza nezvenyaya yanhingirikiri. Say hello. Right. Kune vese guys vaibvunza nyaya yekuti mailisa vakaenda here. I haven't given you a feedback as yet because kune zviri kuitika. Anditi ansati ndakupai feedback about mailisa because pane zviri kuitika. Probably I'll give you the feedback tomorrow. Ndosaka ndisiri kuwe kana mwaona ndisina kupai feedback guys kuramba mongonyora kungondiona komelisa kazadi ndichauya ne feedback as I promised you kuti I'll bring the feedback. Ndichauya nayo. Ndichauya ne feedback. Pane zvinenge zvichiitika kuseri zvokuti ndanga ndikuti 2 minutes ndodzoka pane zvotenge tichirongawo pane zvotenge zvichiitika kuseri ndichingondoziva ndichikupai feedback ka1 sepa papa makaguma ndichikuziva kuti vanofanira kuti vaende kuZimbabwe vazodai anditi
antimachona. So andina kunge ndauya hanzi lipstick yedodo. Lipstick dodo yanda zvinu. Dodo loves things. Dodo loves things chinda. Go and play there. Andimona dodo vanoda zvinu. Andina video andino delete because the video is all over. Why do you have to jairira kuti kwai SIS MELLY ndo panenda kunodzwa kunzi ngawabvise video? Video yazara all over yatanga kusekuleta nsanda ndatomboiona weni. Ndio indatozoitora mai manje kune ma groups ko ndokwama kuti kwaibvisa video. Kuna video inobva. Ndokuti miyatsoona zvamuri kuita maZimbabweans. Kuna mwanga baba coffin eva ngakatakura coffin. Pane mwe ndaona munhu akatakura coffin. Atina video yatiri kubvisa innocent. We are not removing any video. The video is viral. It's too late. It has gone. It's all over. The video is all over. Video yaenda indatoiona ndaipost 30 minutes ago. Video iri kunzi kubva kusaini yanga ndatoiona ku group rema South Africans wanaitora uko. Ndokona tozoitora uko. Hakuna video inova. Ma video yazara all over. So there is no need kuti muzodance visa video pano. Kumwe kwese ko video tendera madi kuti ndai munovisa video ikoko. Madi kuti ndai munovisa video ikoko kwese kwa maiona. Iyi ndapost 30 minutes ago iri kunzi yatanga kutendera baba kusaini. Video andibvise. Handisi kubvisa. Siva ichokwadi. Why should we remove the video? Why should we remove the video? Why should we remove the video? Video andisi kubvisa. Video andisi kubvisa. Vaba kwa boys vavunigira uko. Small house ya dedi uri sei. Kutara nyaya yekulutiwa kuri kuitwa zvimwe zvinhu. Handi delete video iyi. Delete video andina video yaida viral kuti kuita yazara. Instagram izere, Facebook yose, WhatsApp kupi makuti kwa SIS MELLY visa video. Kumwe kwese yabvisiwa video. Mkwane over nini. Right. Saka nyaya feedback yaisi nichakupai. Anditika because papa tatakati vafa kwenda nemusi we Saturday anditi. Taita vaona ne Saturday. Saturday yasvika. Saka vasikana 2 vanga vati vari kwanisa kwenda navo. Antimaona. Vakabva vaita cold feet. Zvikanzi tichakwanisa kuti tiende navo. Kubva taxi driver uyauya anga aripo uya anga tinoenda navo. Ndobva manje andikwanisa kufamba navo vega vasina umwe munhu. Vasikana vaya vakazochinja. Anditi. Saka zvadaro panga pasina way out kuti vachienda neSaturday yaya. Anoona kuti vachienda neSaturday zvanga zvisingasakodzeri because panga pasina kufamba navo. Vasikana vaya vakanga vatoti havachakwanisi kuenda navo. Saka papasina mumwe munhu kuti tiende navo. And then I had to go inini kunotsvaga kumwe munhu wokuti tinganzwa kuti tingaona tangatakura here. So there's a guy that I spoke with anditika wandakataura naye ati ari kusumuka mangwana and ari kubva kuJoburg achaya kunokozovatora. I don't know. I'm just keeping my thumbs guys crossed kuti munhu auye because ndataura naye makuseni kuti haufa. Apparently I was supposed to go nhasi and akati nhasi vakundikana nenyaya yechi yekuvharwa kwakaita town ndiyo iyi havasi kwanisa kufamba nenyaya inoizi iriko. But akati definitely mangwana ari kuenda navo. Anditi saka ndamirira kuona mangwana chiti chakupai feedback mangwana chiti aiwa vaenda kuti vadai because at least hama umwe wekumbo yakataura pano vakazoita meeting yavo vakabvuma kuti aiwa ngaanosvikira kumba kwavo. Vakabvuma kuti ngaachinosaka pekusvikira pavepo. It's just that munhu wokufamba navo ndo pasisina. Vasikana vaya vakazoita cold feet vakati vakutya vachakwanisi kuti vaende. Anomaona. Saka ndo patakagumira ipapo. Saka we have to look for munhu anogona kufamba navo vakadaro kuti anovasiya nokuti pekusvikira pavepo. Antimaona. So ndo feedback iripo so far. Ndichanyatsa kupai mangwana chikudza kuti vaende kuti havana. Saka ndakangomirira kuti mangwana tonoti ati zvatanoya mangwana anoya vachivatora here mangwana to communicate because Saturday zvakatadza vasikana vaya vakati havachakwanisi kuti vaende navo. Saka ndizivi ndisina kupai feedback because ndasingadi kupai feedback mahafu kudai but madiaries kuramba achingobvunza hapana panenge nyarira nyaya ndakatanga pano guys ndotodzoka nefeedback chete. Saka feedback kana zvinhu zvaita nditotoya nchikudzai kuti feedback zvadi zvavaenda andimaona. Saka ndozvanana kunditaure guys andimaona. Then guys tichiri kutsvaga izvi zvimwe zvonetsa izvi. Tichiri kutsvaga Fibion mudzviti anzani mumadhiri Fibion madhiri tichiri kumutsvaga asi pane nyaya yacho inotinetsei. Pane zviri kuitika guys. Pane zviri kuitika nezuro ndandakapiwa lead zvandandakakudza kuti mbondisirai mumaoko mangu ndandakapiwa lead. Ndobva mapurisa atoenda palead yandandakapiwa yaya andika nababa vemwana
anditi vasvika paya paLydia ndakasvika zvikanzi aiwa haapo pano akambogara pano but achagari pano but pane zviri kuitika guys zvinove zviri kupinda munzeve dzangu zvandichakuudzai regai ndimbotanga ndanyatsa kutaura nevanhu ndimbowa kuti ndizvo here because hazviiti guys kuti muZimbabweans munhu angonzi anoshayikwa just like that munhu arimo muZimbabwean ongonzi anoshayikwa pane zviri kuitika guys pane new information that has come to light to me anditika so ndichazokuudzai anditi saka ndapedza guys tobatana manheru pazuva ranhasi handitika pachikamu tichiona tese musikana ari kurara nenyoka tichinzwa nyaya yemusikana ari kurara nenyoka pane musikana ari kurariwa nenyoka handitika ari kurariwa nenyoka achitoona handiti saka tosangana manheru tichinzwa iyoyo tozoitawo rimwewo skama motichi skama kana skamu handika akatuta mazikontena avanhu akadlamaridza vanhu dzakawanda chaizvo hamene nyaya dziri kuitika pateke apa hamene nyaya dzepateke apa handika saka tobatsira manheru guys tichinzwa kuti zviri kufamba sei handitika kuti tambonyanya kuita sei kumaZimbabweans chii chambonyanya kuti tinyanyodaro chii chambonyanya tidaro chii chambonyanya tidaro kuti takupondana pachedu takubirana mazimari acho akasviba kudaro pachedu chii chiri kumboitika animona chii chiri kumboitika umwe wanenge achirarawo achirariwa nenyoka achinanzva naitomunanzva achirariwa nayo achitodidi zvii zviri kumboitika mukurarama kwedu sevanhu vatema saka tobatana muzuva ranhasi manheru 7 o'clock time yedu zita rangu ndini SIS MELLY diaries kune vasingandizivi handitika ndini SIS MELLY diaries tokudai mose toramba takabatana tichifamba pamwe chete. Thank you very much for now. Regai ndimboenda kunoona wangu achisa maangry face vaya ndakuchibloka yasvika nguva yekuti muchiblokwa manje nokuti ndogona ngokubloka ichite kana live yapera ndakuchinda manje kwanga uchiswa malive nema likes pia nema angry face pandoona to ndinhingi waisa ndibva ndazobloka block saka kana wablokwa iwewe ka zvinoreva kuti nhasi nyaya yechi dziri kuuya haudzione haulumi handika nyaya dziri kuuya nhasi haudzione because uchenge wablokwa uchenge wakublock vhumswara nhasi manheru saka hausi kuzodziona handiwaona ehe nyaya idzi hausi kuzoteerera unless wanodzokana rimwe ghosti but wadzokana rimwe ghosti zvakare ukangoumana haulume ende hauna chaunenge uchiona saka guys moswera nemuvenzo rakanaka moswera bochiregai ndimboenda kunobloka vanhu vangu ndisandabuda ndakumanya kubuda pandabuda ndimbonobloka vemaangry faces tichingota square tingotadzana kuti aiwa ka 2 can play the game square uchange uchitionera mubhodhoro wotozongobvunza muti tirekodhere iwo zvii zvanga zvichiitika saka maangry face goodbye. It has been nice having you around diaries but your time has come for you to forget diaries andika hanzi kana angry face dzidzi vanhu vari hanzi okay pagadziriswa hanzi angry face regarding the life yekuti kune vanhu vanga vanhu vari kuba okay so okay all right thanks for the clarification thank you ndofunga vanga vachisa maangry face vazo explaina hanzi aiwa tinenge tichisaisa maangry face yesidadirai marangwanda kwai tinenge tichiisa maangry face ekutodza kuti tiri kutogumbuka nezvevidhiyo handitika tikutovhumbuka nai maibheni million views yekurega vanhu vanenge vachituka tichitengeta tokatira million views yekuita sei isatisi pamaviews pano zvatinoita pano ndo zvinotaura basa rinobatwa padiaries ndo rinotaura kuti tiri pamberi zvakaita sei isatisi kumanumbers isu manumbers akauyawo auyawo handiona akasauyawo zvatiri kubata tiri vashoma takadaro zvine mutsindo here is it making a difference in somebody's life ndo zviri important we can be 1 million kana 2 million kapana pa guys but pasina tichingori group risina kana zvine musoro zvinoitwa ipapo zvinobatika then azvishande then we can be 5,000 but pachibuda results pachitwa zvinhu zviri fruitful zvinhu zvinobatika then tinenge tatowana reward yedu inobva kuna Mwari animaona saka kwatiri it's not about numbers it's about what is being done here as far as I know right now you ask me chero ndikakwira ndotogona kukwira pamusoro pepitema akataura kuti SIS MELLY's diaries is one of the most powerful page on Facebook izvo ndotokudzai anditomboiti 2 ways kufunga nezvazvo because vanhu vanondiudza kuti vanondiudza how powerful this page is ka vamwe vanhu vakuru vekuti handikodzeri kunge ndichitaura navo ini handikodzeri kunge munhu ivava vachindisenderawo kana message kana WhatsApp antimaona but inotozvitera tinoziva kuti chii hauchizivi tinokuziva ndini ningi wozviintroducer unoziva page iri kairi one of the ativeri mapage ativeri magroups but ukutiriko then that shows kuti we are powerful. It shows that we are powerful.
vamwe vanhu vanovari pana pakati tokodzera vatombokodzeri kunge vachitifollowa guys havatombofani kunge vachitifollowa because vane kwavo kukwanifa kunge vachienda kuvanhu vakurukuru vanotyisa kuzongoti weisi wedu vana Melly vana Melly kampumburwi kapishira sina muto unowana vari pano. It means that we are one of those powerful pages, and I've got no doubt about that, and I know it. Even pastor vangu avawishona in mfundisi vangu avanzishona vakasvika pakunditi ha this page rako iri, it seems as if it's powerful, but I can't hear what what you people will be saying, but okay, I will just see. You know, some of the comments in English and I can see good no what is it really about? Varipo pano vakafollowa asi avazviwi asi varipo animaona. So tinototenda nazvo kufara chaizvo kuti Mwari vari kutigonewa. Anditika Mwari vari kutigonewa. Mwari vari kutigonewa. Vari kutigonera. Pamberi diaries guys. Ene madiaries acho ndimi handisirini. Madiaries ndimi handisirini. Saka tinoda kutendai madiaries nokuti at least you are doing something recognized. It's being recognized out there. Diaries ma recognized kwa maenda ne zveshua. Ndine inbox WhatsApp kwangu ndine uvingwa ne vamwe zvimwe zvirudzi kuti we are following you but we don't know what you are talking about, but you can see something nice is happening there. Mavene ma international followers anenge achida kutobvunza kuti kuita nezvei but vari kufollowa vari pano asi avazivi kuti panenge pachitiwa nezvechi. So big up to you guys. Hanseche inonzi sanctuary. Inonzi sanctuary. So guys, atisi kuti ati ma 1 million views dzakanaka chaizvo tinodzidawo handiti, asi tinodzidawo kane munene uyu nenguva yedu kwete kuti tikuita competition. Kana dzichauya dzichazoyawo nenguva yadzo, hatingaiti competition kuti toda 1 million views, dzichauya nenguva yadzo 1 million views kana takudzida. Iko zvinezvi chiripo nchekuti diaries yaenda nenyika yaenda nembiri. Everybody talks about diaries. Many big people, big people in Zim, in SA are following diaries, and I have them in my WhatsApp. You know, kuvachi appreciate diaries. Saka ndo zvinondinakidza izvo kuti takaenda nenyika. We are one of the most powerful page pa Facebook, and riri kuita mutsindo and riri kubatsira zviri kuonekwa. Animona. Saka Mukoma Masimba, is good to see you kana murini nokuti munombochita na password yenyu na Sabina. It's good to see you kuti ya back. I hope mave right. Asi kuti kuede azviti kuti kuede edu ashigoni zvamunogona kuita Mukoma Masimba sezvo tati hatisi kugona kuede. Munogona kunonditira live sezvamunoita zvazvya mungonotitirawo live yenyu kwega muchindituka zvamunoita zvokunoita live dzenyu dzamunoita dzedze. Unfortunately Mukoma Masimba munhu munenge muchiita live ka hakuonei because ndakakublokai. Anmona inda akublokai Mukoma Masimba. Saka mukanoita live dzenzeka ndinenge ndichikuwa kuti kai mwakasimba pa live watsa nezvonyinoti varege vakada ina ndikuoni because ndakakublokai. Anmona saka mune mchingopedza time yenyu because ina ndioni zvamunenge muchitaura ina ndizviwi ndakakublokai. Hamene vamunenge muchifadzana navo ikoko kuti ndiva nani. Anmona because ina ndikuoni muri kublock kusvikira ma brother chaicha muri adzidzi yangu ndikurasi asi kwa iko zvino imbogara ikublock view. Chimbogara ikublock view koko ndo kwenyu kusvikira makuziva chinonzi loyalty, kuti chinonzi loyalty. Hamungati munesu pano mapedza kuti vanesu pano muenda kuita video dzokuti tsondora kunoti tsondora muchita mavideo nyu muchiti shauda muchiti tsondora koko muchitaura zvinhu kunyeba kuti ndimi muridzo diaries muchiti tsondora kuseri. You don't do that. Andi mu edit nakapopo nchimi edit ndichimi edit kuedha Mukoma Masimba kuti amsatime yangu ka ndiwa edha mauda mtsanganzira vanenge vachikohumana vari kulive kwavo kwadza hey make you straight, I will make you straight, I will make you straight vari kupage kwavo ini ndakatofanira kubataka handimbokuoni memuna nakapopo ndo munenge munawo ina handimbokuoni muchingohumana muri koko kwamunenge muchimumana uko. Anomaona vari piko vari kuti kwai edi kwai ndikutadzei manchoni yangu havana green button denda va edi mira tuoni awuyezve padiaries nikisi mude pana aiwa atimurase it's just that kuti hadi asi munhu wekutora serious. Ari kudecline ko ari kudecline re Masimba ari kudecline ko ari kurambire kuuya pano uyazve hani ndikukuedha hanzi ndoda kuoneswa manchoni ine hema hasi Masimba ndisabhina hasi Masimba ndisabhina hasi Masimba because Sabina na Masimba vanoshare ningikiri vanoshare account. Bugoba basi pa kwana. Sisibeli kabani mano.
ndakutambani payamwe ndipera kubhora pekaleyo bamenye mune TV bamenye mune smart TV bamenye mune smart TV bamenye mune bedroom mune smart TV bedroom Antina mune mandanga imaindogera murodi baindopenge uya challenge acho asingapengi wacho uya choni mune bed white remi mune bed white remi mune bed white remi mune bed white remi Antina mune nekadaro imi mukana mune bed site bekadere izvo zvangu izvi zvarasika muhunga dzangu izvi aya nezvenyu izvi nezvako masimba nezvako izvi mune carpet rembedroom mune carpet ndiri bedroom izvozvo mune carpet rembamba bedroom yenyu mune carpet here tikukubvunzai mibvunzo mune timakitket here mune timakitket rembedroom yenyu mune bathroom bedroom yenyu makadai here bedroom yenyu makadai here makaita so here bedroom yenyu makaita so here benzi radzoka wabvunza vaya vaitanzi vakandiroya vakanzi show me your bedroom first bedroom roi neakaroiwa okay masimba mora yimkoma masimba oye tetemberi ndokutendai asi tetemberi saka maikwanja asi vanopenga ndaiziva ndichamubuda murodi ndaitemba madiaries ndaitemba ini madiaries akukutendai ndinaimbobika kacup of tea ndachitaura unomuka cup of tea Australian this Aussie life system ndiri muAustralian makadite ndipo kwazoya latete kwazuwa yimkoma masimba madzoko yaiwa makapuwa room yakanaka muhotera chaizvo aiwa zviri aiwa akupotera kumba kwangu bedroom pamangu takashowa macho bedroom mangu muno aizotera ndakapiwa imba takapiwa imba zimene nemanjoni tuone kitchen tuone kitchen yenyu mkopa masimba sesimeli padai pakasimba nyaya dzemubedroom toba mabatsira vanhu simeli toba munoyatsa kugone papa pakataura masimeli tiri padiaries tiri pachina mukati bedroom ndomushonga vaning'ina vangu vaning'ina vachakupinda mudzimba sachiva zvakawanda dzidza kufadza icho chedu chisaende kwakawanda for now munosumuka simeli ndakukutendai madiaries pandakachema misodzi ndiri parodi pazvo anzi anopafa asi makanamata mukati Mwari ibenzi redu atingarirasi taibvudei rakati handina chandinoda rakaramba rakati ndiri right simeli ndakukutendai ndandiri simeli ndapota remember ndikureva sisimeli diaries ndakutenda madiaries ese ndakanzwa zvakawanda ndakataura zvakawanda andizvo here pamakanzwawo zvakawanda sisimeli pamakanzwa zvakawanda takazviwa asi ndine mufaro mukuru hanzvanzi pandakakusiya nepandadzoka nhasi ndichitaura sasekuru wewana ndiri sekuru wewana mamodi bose makadiko sekuru wewana hanzvanzi yangu eka makadiko ngoma masimba sekuru wewana angoma masimba vava kuru ndine ndibika katika akabongwa doro tite zobika ndichakukumbira 5 minutes simeli ndikotaura kasamari kangu mukoma masimba wadzoka mafacebook mukada kunyepa kudii masimba handina kumbobvira ndaraswa nasisimeli asi ndini ndakatozovarasa sisimeli waudzeiwa amen makachemedzwa yes makachemedzwa ndini ndakata kunzi kutidza sisimeli rodi manga musingati ndadzoka ndapera mulomo yangu kana mumba machimomo ndabudira kubika nekaporiji ndapera titi ndapera sekuru wapera asi sekuru wachine rudo nyore pasi sekuru wachine rudo rwakanyanya zvikwe ndatodzoka ndane rudo rwakanyanya vana vamai vangu kanyaya kasekuru kachanakidza nyore pasi imba yazobuda after 1 year 6 months 1 year right saka madiaries aada kubvunzawo akamirirawo mwana waanoziya ziza naivi kuAustralia voye saka ndizvovo here kuti kuAustralia ikoko munoti hamuna kana human abuse ko uyu watakaona achipinda parodhi uyu zvatora nguva yese igore maka takaona kurwara kwake akatopinda muhospital
Akatombokutizai. Saka makatadza shuwa kurapa munhu kwegore rese here. Question mark nga. Awala kwanotiza nako because mavideo acho ari padiaries. Right? Sisi Melly pane zvidzidzo zviri pepa papa. Imomo mumadhodhi macho imomo musisi Melly zvichirekodwa kudaro. So zvitizobvunzwa kuti saka gore rese saka kuAustralia munhu wese aita mental issues sisi Melly. Saka zvinoronda gore rese utazopinda mumba. Pakubvunzwa mubvunzo. Mubvunza makubvunza. Kana mubvunzo uyo yakupindurwa pakati munodei. Noti mukoma mazimba vakati kuda kuti kamari kacho kachengete mwana weZimbabwe. Example ana comfort. Kubata mashoko atauri mukuru anyore pasi kana izika nokora kuti D. Kuti sekuru afya ataura. Inenge yakuzi mukoma mazimba commission. Pachagarwa pasi. Muchavabvunza mubvunzo wehurumende kuno. They must answer you those questions. Mukaona pane pavakashaisha sisi Melly. Chandaitemba chinhu one. Ndaitemba kuti aiwa. Ndoda kuedza kuseva comfort uyu. Nokuti comfort haasi one sisi Melly. Comfort mucherechedzo yevana veZimbabwe wakawanda vatinofanira kutotsvaga. Zvatotora comfort kudai sisi Melly. Vamwe vakutotsvaga kuda kutumira pabhazi kuti vatengese mwana wako kuna Melly ikoko. Kune vana vakawanda sisi Melly tinadzo nherera dzaka. Kuti nherera tine vana. Atiti nherera pavana. Wede kuti nherera ishande pamwana. Nherera pasi achishandise withdraw pamwana. Unoshandiswa nemunhu anenge akura. Achizvo ndakakura ndiri nherera akutaura nyaya yake. Atinongedzwa kuti mwana uyu inherera tidaro. Nherera pasi padiaries apanzwa aro padiaries. Ndikutaura sekuru hakuna mwana anonzi nherera padiaries. Hakuna mwana anonzi disadvantage padiaries. Tisaka tiri pabere atitaure mashoko iwaye be careful now. Atina mwana anonzi disadvantage. Mwana wani haasi mwana wamweni. Mwana wedu tese. Anani madiaries. Kwete iwewe wangola kachete vese vari involved pana comfort ndo vana mai vacho vasiri directly involved chiusana mai vemurena anongota kuti mwana azonya kuchena tore mashoko yose feedback musati venge musati block kuti comfort kukuzwa kwemwana anokuzwa nedunhu rese mudunhu mune vakanaka mune vanosekerera mune vane mari kuita vane godo. Chinhu chakave mwana mukoma mazimba chimuwana wana mai wangari kunyeperei. Godo. Tata topic godo. Kuti Melly atsvinde zvanoita kudai izvi. Vegodo vaya vakupererwa nekuti chokwadi chinosara chakamira kuti twashi. You remember sisi Melly? Mucharo Melly diaries aisiya mukoma masimba idea yasisi Melly. Sisi Melly semunhu akutanga chinhu chake angachitanga nevanhu vese vanoziyawo. Saka mukoma mazimba I'm not the founder of diaries. Ndiye Melly. Namunoziya musaite nharo zvamunoziya. Anyway, in short, as you can see, there are a lot of topics to touch. Sisi Melly. Hello. Hello, Shakira. How are you, Shakira? Kelly, mamkangano. No, I know Kelly. Kelly will never. She promised me she will never get teeth back like Uncle Simba. This That's is Kelly. Shakira. Kelly, your teeth out. That's Shakira. Kelly, ask him if he's still pooping on the phone. Mama. Hey, ask him. No. Ask him. Hi, Kelly. How are you, Kelly? How are you? I'm fine. Okay, Kelly, just a second. Let me just wear my hat. I heard Mom said Kelly is now a big girl. Wow. Wow. And how is your brother Comfort? Fine. Comfort is a naughty boy. He's a naughty boy. No, he's not. Nah, your brother always cries. He's always crying. Your brother is two babies. Comfort doesn't cry. He cries like Shakira. Baba, I can't cook. Baba, I can't cook. Shakira doesn't cry. Okay, Kelly, now you go to school. Now you are doing online school. Okay, now welcome to school with Uncle Simba. Okay, I want you to sit down properly.
I want you to think of school class, and you're going to be asking me questions. And guess what? Uncle Simba knows all the answers. So get your pen and paper, okay? Get your book. I want you to come with your questions. We're going to have 15 minutes together. We're going to do class with Uncle Simba for 15 minutes. So right now, I want you to say, hello, kids. Hello, kids. Welcome to 15 minutes class with Kelly and Uncle Simba. Invite all the kids. I want you to tell all the kids to come and watch our class. Go ahead, Kelly. Invite all the kids. Okay. What is a mermaid? I want to sit down. Okay. You're asking him a question. Hansi, you said you know everything. What is a mermaid? No, I said number one, she must go and take her books and a pen, then she'll sit down. You must tell the then I'm going to answer it and to write down the answer. Uncle Simba. Okay? Okay, ask him. If you want to Uncle Simba anything, make sure you always have your pen and a notebook so that you write things down, okay? Uncle Simba wants you to be an organized girl, okay? If you're asking Uncle Simba, make sure you have a what? A pen and a notebook, okay? Because Uncle Simba wants you to show that you're asking very, very good questions. Because I want you, Kelly. You know one thing, Kelly, do you know that you're going to visit Australia? Would you want to visit Australia? No. What about Zambia? Do you want to go to Zambia? Zambia. Where do you want to go? Where do you want to go? Where do you want to go? You want to go and visit Cape Town again? Hey, Cape Town. You don't want to go to Canada, America. What about Uncle Simba's daughter? America, you don't Canada. Why? Why America? Why not America? What do you know about Canada, Kelly? Tell me about Canada. I don't know anything about that place. Wow. Okay, Kelly. Guess what? Make sure whenever you are ready to ask me questions, get your pen and paper ready. Then go ask mommy. Mommy must book with me. Then I'll answer you. Okay? Okay, because I know everything. I'm not, you see, because I know everything, so you should get a pen and a paper, you should get ready, dress in your school uniform. You say, Mommy, let's go on the camera, Mommy. I want to do homework with Uncle Simba. I'm a teacher, Kelly. I teach in Australia. I teach in Canada. I also teach in South Africa too. I'm a teacher. I'm a teacher. Okay. Yes. So if you want me to teach you, make sure you've got your uniform, your pen and paper, because I don't teach someone who is not in the school mode. No, I'm very, very serious teacher. I'm a very serious, because I know all the answers. Know all the answers. Okay, say bye-bye. Bye-bye. Hey, Kelly, I want to tell you a secret. Don't tell anyone, okay? My daughter, she's in Zambia. Tell Shakira, Uncle Simba's daughter, her name is Ziza, Zimbabwe, Zambia. She's in Zambia. Tell Shakira, let's go to Zambia and see Ziza. Zibeni kama mimi Zambia na Kelly anima lockdown eh. Ndege zikufa Zambia. Ayo, hana kumboenda ku Zambia. All right, enough about Kelly. Let's talk with you. Nkoma Simba. All right. Stop, so right, stop, now that you are baking Nkoma Simba, what's your plan? Stop, Tete Melly. Remember, Nkoma Masimba. If you are to sit down, where's you gotta pass? One glass of water. Nkoma Masimba. Ibenzi. Asi, anokurimanda kuti dzimwe dzenguwa. Nebenzi iro rine lessons ari naro. Example. SIS MELLY, after 1 year satataura tese. Ndangopinda one pano randomly. This was not planned, right? Takada kukutenda dakukushowa ndandi kugarawo ndamba mavu. Takapiwa imba chazita mashows acho Tete Melly. And I'll send you all the relevance. Then tiri pakudaro tiri kufara ndakushowa bathroom yangu. SIS MELLY might a big mistake. And if you are to allow feedback, listen. Okay. I want you just to listen. I want to talk. Go deeper. It's me talking now. Okay? Yeah. Listen, the cutter phone. Look at this. This is what I'll be doing.
Right. Yeah, Melinda Mona. Mel is looking very good. Mel is doing well. But Mel has been sure that I'm going to move forward. Mel arikuramba like ndikuona kuti ndikuona shungu dzake ndadziona. Shungu dzaMel ndikudziona a better Zimbabwe. Right? But challenge ya Mel manje. Following wakumufollower warikuona Mel is a leader. Saka they are sitting for Mel to come and do things for them. Saka Mel ipapa ari tight. Right? Because arikutoka sawa sa leader. Yet my diaries acho avasikuti kuti this inini wacho ndini diaries wacho. They are not taking as theirs. Why ndiri kudaro? Mel pavhura kamera yake panamuona njimuteerera. Arikutaura the same words dzandakamusiya achitaura for the last 1 year. Vaya vanotiseka, vaya vanotituka, takatokublokai. Mel akubloka vanhu again. Sisi Mel is blocking people again. So Mel ndikuona repeat. I thought takabvisa chimbenge paari. She learned kuti munhu ane right to her opinions. Mel haasi muti ari kunanga chibloka vanhu. Mel anga asiteje kuti she has just to move on. Saka akaona akubloka vanhu. Ari kuti sure kuti achiri more into people. Example. What can I say? Ndikuona potential yake. Right? But ndikuona manje kuti haasi kuti move forward. Achakaita slow. So iye papari Mel akuti I'm doing well. Are satisfied. Ari kunzwa feedback from pastor weku church. Pamenya kuti pastor weku church ndavhunduka inini. Why ndavhunduka? Zvinonetsa kuti ndiudze Mel. Because Mel angachiti iye my pastor. Ukaona pastor akuti tikukunzwai hatichigoni kuerenga macomments enyu. Mel haazwise chinhu one. Mel wakuda kutora church yemunhu. But Mel manje anoenda kuchechi kuya achitofara. But vedu tine project yevana vedu takatora kuZimbabwe achifara. But kune vamwe vanhu vanenge vane mwoyo kuda kuti takutorerwa vanhu vedu takutorerwa. Saka ipapo ndakutopachikira. Saka God deep anokoma masimba ndakunyora pasi pana Mel ndatomira kuzwa nyaya yaMel nekuchechi kwake right now. Right? Ndakutopachikira. Ukanzwa pastor akuti tinoverenga macomments eFacebook ya follower. Pastor. Ipapo pakundichikisa nini. Mel ane problem one. Achiri kumutsa mota. Akananga kuti obva apurane papa pana comfort. Apurane papa pana comfort obva aenda kuchechi. Mel haasada kuziva kuti church yacho, she is also the church. Anenge ane following yake padiaries vari kana 600. Vasvika papa pana comfort pepe. Ndonguva yekubveta church kuti takutoita mharidzo yedu matovhura church padiaries pacho. Because hamusina time yekuenda kune imwe church yeti muri church again. Ipapo panoti nitsei. Saka zvichaite papa ndatsvaga Mr. Maponga. Maponga avatsanangurire that place kuti you are the church. Mel diaries pachayo, it's a church. A church is a group of two people who are ungana in the name of Jesus. But man, Mel manje haisi church because pane munhu wese, pane marasta, mageto youth. But I'm talking about my Christians are repair a church. Even marasta, even inini foot, and in the good church as in the church. So I need to make sure to better. Mel avoid a worship center. Why do that? Because everything is now digital. 2 hours I cannot drive. I cannot church to spend a papa comfort. Why pa camera moon west? It means to move until one. At the moment, there is the idea. The idea could down. Maybe what to manage. Maybe pachine basa. That's some common masimba. Mel according to comment sections. I will be 9 out of 10. Mel according to feedback. Yemun and one's wow. Mel ari pa top. But kuna mkoma masimba inini za Mel. Punchimta za Mel. Pachine basa. Why ndri kudaro? Mel ni ma diaries. Mkoma masimba vanopenga. Right? Mkoma masimba vanopisa hembe. Vanodya madhodhi. Right? Mel aeda mkoma masimba. It means wakona aeda mkoma masimba. Number 2, you have to be very careful. Nekuklicka pattern yekudonza masimba. Ko Mel zvaunza mwana angu oya pakamera.
kudai Masimba bati ndine choya ndane choya bakunoshwa choya chake mwana auya pakamera mwana uyu anoenda ku private school anodzidziswa kunzi mai kana uri pakompyuta pawo inguva yake saka mele haasati akwanisa kudzidzisa vana kuti kana ndiri pakompyuta pangu it is my time because mwana wangu yarandomly mwana anoreflecta the truth mele haasati akwanisa kuseparata diaries yake nepersonal life yake saka asamukoma Masimba tobagadzirisa but mele chanafana chingwana apusha indi kutaura sani ndokutaura se una rusengo mele pandiri sofa apa 6 out of 10 mele ini mele anondandakambira kubira papi mele ari over 10 out of 10 sofa akamusiya ari pakuti asvike pa8 akumpusha kusvika pa8 mele is doing very well tinotenda so basically ndo zvandinoita tiri mele how did you see malessons mapika zvingani apa pana uya pano vamwe vati benzi asi ndatosipika malessons akawanda you see in 2 minutes bona ndotopika setup yako wavhura live yako mwana wangu yarandom apona Masimba pakamera that's a risk so tell me what's what you see takatosiyana kuti in that 5 minutes video ndotopika a lot of lessons no my homework ndochigara pasi ndochiti alright what can I do now kuti mele wangu aramba ari paari ndenda kufundira amaponga what can I do to say church can you see that's what I do I'm just second ndinoshura chakanaka ndinoita value take it itaise mwana auya achiti dead inoita number 1 mwana ari kufara but about number 1 yako max ako akadzikira do you remember mai wangu akandiwerera vaindiwerezo ndoti mama ndaita number 1 kuti Simba max ako ari low you see that number 1 but max ako akadzikira simeli yesu ya number 1 but pana mukoma Masimba mwana mai wangu usafarise pachine basa kuda kuitwa okay usawarari. Anyway, let's move on. How are you? So give me your feedback. Remember wana comment section yako sibasera meli that aiwa ndakumbira sisimeli ndinokumbira ndi bokushwa kuti ndiri munakaita sei right then that sisimeli nditorese kungenda pa camera so I was talking to myself sisimeli showing you that ndinochifunga mpunga mangu ndinofunga kupusha munhu forward chete kuti kusa munhu down Simeli basa remakamera simerika Tilda akataka kudhara achiri pona nhasi ari gume basa Simeli ari gume samutine basa according to Masimba mashoko akashandiriwa here akanaka chaizokoma Masimba asi Tilda na Meli chakasiyana muri same field ndikuti azvigume Tilda ndori ane about 20 years ari field akatanga neredio izvo apa kamera this game Simeli aigume mataka na comfort mchashika kuwana 50,000 matotanga so keep going inga mataura wanu nkoma Masimba kuti akatanga 20 years ago isitakatanga gore rapera tine gore 1 chairo saka tikuita zvakanaka chaizvo ndakubonyarara Simeli ndobosembo botauro for the next 5 years mitauro ndakanyarara ni boterera Simeli aiwa ndikutaura nkoma hapana kana chakamboipa pane zvisi zvamataura chokwadi anomaona zvisi zvamataura ishuwa ende magore zvisingaiti ende mashoko enyu advice enyu ndichatoiteedzera chaiyo nokuti shuwa ndakangomira panzvimbo 1 kungoramba ndakamira panzvimbo 1 shuwa kana ndimiwo Simeli kumira panzvimbo 1 Simeli ka ndinorewa chinhu wani mwana wangu kuya kuti wewe but inini majinini yelona uri wega mwana wangu nepatana mili 10 vanefungwa sidzavo ndemasumuka manje at the moment muchiri vashoma mukoma Masimba andifungi kuti ndiri lona papa ndoda kuti disagree nemi dei vanhu vese vamuri kuona madiaries ese apa akaungana akazara apa anga asipo there was not going to be Simeli so Simeli is moving nevanhu vese vari padiaries apa saka kuti nditi ndiri lona kunyepa mukoma Masimba apa ndiwirirani nemi Simeli anzanzi iya chikuita ingori feedback yangu anzanzi Meli ka nenda tara kuti Meli ari kugona waibva wafara chaizvo pane Masimba adaro yobva watsangwa manje watotsamwa aiwa atina kutsamwa mukoma Masimba ati matindi kuteerere muchitaura ndogotsamwei ina ndatsamwa ndenda kublock ndakudonedza aiwa ndinga muri pano wani Meli I want you to save this video I want you to see the way you was talking pastor church kwenda kabva kuti Meli muri kugona vanhu vakati tiri kugona Masimba akabva chiti muchide
Problem, be strong. Be strong. Mukasimba and Allow me to speak. and this is my feedback ezvinhu zvamuri kuona saka pastor vangu vakapawo feedback ezvinhu zvavari kuona ka mune vanhu tu vakasiyana vane muono yakasiyana saka tiva kugamuchira zvose ka. Then the next question, Melly, you Sis Melly, you broke me by dialysis. You Sis Melly, it was you who broke me, Melly. Aiwa ini ndakakubloka page kwangu ini ndakubloka padialysis muripo hadi muri kutiona muripo padialysis. I left diaries on pre-approvals when I left diaries. But I got blocked when I came back nothing. No, pamakadzodzoka nkova masimba pre-approval inoita animaona ndopata chimbotanga maenda kuita well paya mukuzodzoka because madiaries iva vantu vanonzi madiaries achanga asikasafani ngova masimba nezvamanga moita pano animaona tikachimboenda kunorapiwa kamudzoka mapozokwai pre-approval yenyu. Here's the magic question. Ndakakuudza kuti masimba whether you like it or you don't. So for me, Panama Simba, you have failed. You used emotions. All of is a logic. They could test, they could merely be a person of principles. On my principles, you can't tell me you want to build a community. Kana mumunara wara nefungwa mamudzima. Akuna community yakadaro. Ipapo kino chinzi tiri community rai mukoma masimba edu tinoda kuita community building tingati tingamamigwa here palive mukoma masimba totikwai saka tinofanira kutora madhoti tochengeta here mudzimba tomamigwa here palive isatina kurasai mukoma masimba mirai ndikuudzei pamune mistake isatina kurasai mukoma masimba mukona zvatakaita isu takati chimboendai munodi munorapiwa muite well andika because madoctors nemanesi takati kudisturbai tisu saka tikakuregedzai kuti chimboendai munodi mumbonosununguka muchirapiwa mugodzoka mapora sezvamaita izvi handimaona manje Zimeli izwa pamashoko wataura. One thing I want to tell you one thing, Meli. Uchine weakness one uchakasarira pajargon statement yawataura wandi accuser kokurwere nini, right? But padialysis pako manesi ako anoteerera kuti masimba akaenda kuhospital akanzi haana any mental problem. I was clear. Inini mirai mukova simba indetaura nyaya yechirwere because imimi nemuromo wenyu imi mukova simba kana makanga amwandi kuyeuchidzei nemuromo wenyu ndimakandifonera mchiti sisi ndiri kurwara imi ndimakandifonera mukati sisi meli ndiri kurwara handichika sisi meli hazvisi normal zvandiri kuita ndiri kunakirwa nekuona china yangu mutoilet ndimi makandiudza imi ndimakazvidiagoniza muga mukandiudza saka imi maida kuti ndidii muri mandudza. Then ndakudza kudaro imakabva maita Sis Melly. I was crying for help. Ndikati chindai munodii munorapiwa mukoma simba nokuti imimi maamogara muri palife handiti kuhospital vasingade zvekuti chi mudisturbiwe tikati no guys the more yatiri kuramba tichitaura namasimba iyo kuhospital vasiri kuda ngatiregererei munhu aende kunorapiwa uyu osodzoka apora sezvamaita kaizvi. Melly, number one, masimba hospital hospital mchitore phone ya masimba. It was you who was taking my rights from me. It was you, my diaries. It was not me. We're trying to help you here. We're trying to help you because the mama could say the phone is a mira life. That was a script. Nana went deeper. I'll just explain it later. Exactly. Deeper. That was scripted so. I planned everything. I knew what. Otherwise, it's really. Me knowing you, I don't see why you planned everything. Me knowing you must be a panapa plan as we can touch Napa life, Pura Broker, you watch a Passereva inema, Masimba in Gofumo, Chocolate put in the Igbara. It's merely Masimba, Munantara from Wazak, and you tell lose goes without. Didn't problem one is merely right? Didn't problem one. Didn't I go Zai? That's no more. Remember, be very careful. You see? So I am the boss. I am in charge. You remember? That could something dini, right? Then you always were woman. It's up now to take it or to investigate. None of you, Makatra with an investigation message, Makafuera. That shows me no one knows me personally.
So I was just testing myself. Who knows me personally by Facebook? So I went to make a story. I was reading comments. Only a few people know me personally. Like, read out this and that and that. But was makarasika. So I got okay. It means Masimba did carry by Facebook. You see, that's why I was in the Water stage. I wanted to, because Pandaka was a Mashokoyo. Guess what happened since May? The next week was Zimbabwe was show. Titagaroya Masimba. Remember, I don't say names here. I don't want names. Vakavhura show iyoyo because once was one of ndakandakateya kunzi kuteya mariva all right